Right, streets e social media manoswera nchiona kuti nyaya dziri kufamba sei ndichiongorora. Aiwa, Passion Java akavimbisa akanga akavimbisa pane kampani kari kutrenda, kampani kari kuratidza kuti kanozova zvebhora zvakanyanyisa. So Passion Java anga akavimbisa kuti achazokabhadhira school fees kusvika akapedza here chikoro mhenu. But mukomana anozobatika anditi akangopromisa obva adio obva roho ake pasi obva nyarara. Asi social media manje haisi friend yemunhu, vanhu vazongotanga kukanda vachiita aiwa passion kusvika zvazomubata anditi. Asi ndisanda kuradza zvazoitwa naPassion. Uri munyowani usati wasubscribe paSend TV, please subscribe, turn on your notification bell kuti roti every time we upload a video, every time patinowenza nyaya dzipisa, you will be notified. Ndichitoti zviri kudi kwese kwamuri vazukuru vasekuru said pano pa number 1 YouTube channel yenyu. So Passion Java ndeuyo arikuratidza kuti azouya akazadzisa akabva apaka mupfana kumari anditi. Arikuratidza kuti azadzisa nekupa mukomana mari yekuti abhadharirwe school fees. Chinova chinhu chakanaka chaazoita, kwete kuti tikavimbisa especially vana tobva tanyangarika tobva taita seunge hatichada kana kuti tanga tida kungoitira for fame. Hazvina kunaka anditi. Tikavimbisa pasocial media seipo panapa ndikavimbisa kuti ndoda kuenda kunobikira maheu vana vekwakati, handifanira kungozonyarara kuita sendisina kutaura. Ndinofanira kuzadzisa sezvazoitwa naPassion. Chero zvazvo anga aita seapushwa nevanhu, but at least azozadzisa zvake. Hameno munozviona sei, especially nyaya yetimu rine system yekuda kushandisa vamwe vanhu, kutorera advantage vamwe vanhu kuti vange vari vanozvipusha pasocial media, especially ma-celebrities vachizokanganwa kuzadzisa zvavanenge vavimbisa. Munozviona sei vazukuru? Ngataurira necomment section kuti munofunge nezvenyaya iyi. From Angle Sign, the only Zim Angle, pari zvinochiti chi much love.